Right, mangara nyaya ndiani? Ndini mama. Muchimangarirani? Mangara Bridget Chaka na Mbyanga. Alright. Na Blessed Zakaria. Ari kupi Blessed Zakaria? Anakuya. Aenda kukoti. Niwe yakamangari gofini ina. Aiwa kana aenda kukoti akamangarirwa neivava anoenda kukoti kusina muridzi wayo akamangara nyaya. Anatozata vasikunosangana. Eh? Vasikunosangana. Sei muchiziva mawere abouts yemunhu ari kuaccuswa kana achiaccuswa against him. Eh? Sekuru vangu. Munobvepi? Cabbage. Kuwai muchipidza vanhu kumacabbage this time kubva kuseni mudasi. Ko vanhu vanenge vasevha vanhu ava ndivanani? Ngatinzwei nyaya yachona. Naipana pamambo. Matanga kwa udara nasiremu. Kutanga kupinda mudara. Kutanga kupinda mudara. Hamuna mbuya nenyaya. Ansati. Kutanga nasi. Akambouya akakumbira kuti wanhasi. Saka muri kuti chii manje kana tichikubvunza kuti makambouya here pana moti ndikutanga nhasi ndichikutaura tokuziva ika imi. Hamuna kuuya here pana saka muri kutirambira sei? Kuti dare ratakarigara ndio rangira. Hazvisi ndabvunza zvo takagara dare rini. Tenda kuti tizive kuti chakaitisa kuti musapinde mudare mauya pano chii? Avakakumbira chikumbiro chokuti musi wa19 imimi munhu ari kunzi haana kuuya kudare pano ane nyaya yake yakasiyana nenyaya dzevava nemi ndizvo akwete vari pamwe chete. Saka ane nyaya nemi ndiani wamamhangarira kudai? Vese vari vatatu. Saka muri kunzwa here mubvunzo wandiri kubvunza sinyo kuti iye anotitarisa here kupfuurira mberi nedare kana ava vane nyaya dzavo dzavakamidza mamhanhara imimi? Avatitadzise uya akungoona judgment kana nyaya chakafanana judgment changowana. So the best thing is a statement right. Nawe ndinawe pandu kumbirawo musha wangu wakuna Bridget nambe yangu na Blessed Zakaria. Bridget akantorera bepa domestic violence akatanga kundivharira pamba so nemaoko akachinja masystem emakeys epamba ese ndikabva ndashaya access yekuandiri pamba saka nekudaro ndakabva ndabva ndati ndauchingira runyara ndadziswa kukoti. Saka ndakazoteerwa nematare ekuti ndadina mahwindo saka ndakabva ndazoenda kujeri. Saka nekudaro ndiri ikoko ndadzoka ava vakabva vaunza n'anga kumba inini ndomushandisipo mudzimai wangu Bridget Chakara pamwe chete nekundituka pamberi pevanhu. Ndiyo nawe ndinayo nambya wangu nawe iripo ndekuti ndakati ndaenda kumba kusvika mapast 8 ndakaona vakarara pamubhedha pangu vakachibva vanditi endai munorara natsano wenyu vari kubhedroom auya kuda kucherawo sekuti onai vakanga vaya kuchera kunda kwangu uye zvakare vane mombe dzangu dzavanadzo 2 dzandakavachengetesa mushure kunge mombe dzangu dzabiwa 4 ndikati dzasara idzi yasara haichakwanisi kuchengetwa dzingadzimbonochengetwa kwani kwenyu. Saka nekudaro ndikumbirawo. Chitatu mudzimai wangu ndakabva ndabva pamba akabva aunza Blessed kuti ava tigara ari pamba pangu mumwe wacho tisipo hatigara naye nendisipo pamba
ukataura uchitenderera kudarika unototongesa zvisiri zvitaura kuti semurume wake nokugamba mangu semurume wake atogara pamba pangu atopaka mota atosimuka atouya ndosamaona achimpindurira nawo kudai kuti sei soso murume andona handinayo mamunda chatanga tapatsanura nyaya yekumakotsi nenyaya muinayo nhasi. Kumakotsi ndo kwakabva mutongo wokuti iwe ibva pamba pako here. hakuna kundirambidza So pamba hamuna kurambidzwa. asi ndakarambidzwa naiyo nekundisira maoko nekuchinja makii epamba yese pamba handina kii. Pakugara vamwe vanhu iwe uchirambidzwa kusvika ipapo wakadzokera here kukoti? Kukoti ndo pandakafunga kuti arga ndiise nawo kuna chifungezi andibatsire nyaya kumadzimambo kumakotsi enyika dzino anenge achingoti vanhu vanongowirira nawo saka zvinhu ndakaona kuti arga ndiise pamambo kuno. Ambuya hameno sinyoro kana ndapindurwa nenhau tiri kunzwa pane nyaya yekuti takaenda kukoti tikanzi zvakazodai zvikadai handiti yamakapuwa kukoti iprotection order here ramuri kushandisa vara kuti domestic kuita sei ranzi chii protection order under domestic violence under domestic violence act ndaida kuziva kuti zvinhu zviteshota ndiani akaenda kunotsvaga protection order against mumwe iripi yakanzi chii chipei ndiyo here vakazotyora vakazoenda kujeri imimba protection order yekukoti makaenda ndakaenda pakanzi wanga usingafaniri kutuka harasi kuharasa angotumwa hatina kuzwa kuti musapinde kunani kana anga angatotoma munhu makadi aswera naamatuti ndingada kutaura chero anga tikuda kuzitonga nyaya yacho iyoyo yamuri kutaura hapana pakanzi baba vabve pamba vari kuti makazoti waona here nobadi aura ndikuwe ndinasamaiti baba ava vakati nyaya yakaitika ndekuti vakawana umwe mudzimai saka vawana umwe mudzimai wepiri vaiuya kumba vachitora ndiani vaiuya vachitora zvinhu vachitengesa zvinonzi zvinhu zvii oraiti isu tinoita nezvemahamamiro vakatora motoro vakatengesa vakatora enjini vakatengesa mari yose vakaenda naye kumudzimai wavo ndikabvunza kuti mameriani moto ndeyedu tese ndikabvunza kuti ko vana vanorarama chimudzima vakati handiraramiri vana ndozvakazopa kuti ndisumuke ndinotsvaga bepa retu saka bepa iro ravepo pamba moto yeproperty dzese saka vakabva vati ini handingagarisiwi semukadzi pamba takapfekedzwa pitkoti ndichinzi ndisatengesa zvinhu ini ndida kuti mudzimai wangu awane kurarama saka ndakudza ndobva vabva pamba ndobva vaenda kumudzimai wavo vanorogwa ivo ndobva vanorogwa ivo
saka apa vava nemwedzi inokwana kuita 8 Hamukudi mudatsvakirai kuno. ati Mudatsvakirai kuno here. Ndimi mune mwana akatidzidzwa. ava vakabva vazosaro vachitora muromo vachisofuti Vakabva vatorurawo wavo. varurowa nandina kuroora murume asi kuti sekuru vangu Varipi sekuru? sekuru vaenda kukoti Vaenda kukoti kuno hakuzi. ava vakanzi koti musi wa3 yavanga ifanira kupinda neivava ndei Nyaya iyi. ikoti vakanzi ivo vaizviita semupurisa vachiti ndiri mupurisa Nyaya zvitamburisa. sekuru ivavo Papaitike vaita semupurisa. vakanga vatakura motoro vaenda nayo Vaenda vaita semupurisa. havana mboita semupurisa vakatovaudza kuti kuri sekuru vavo saka ivo nekugadzira nyaya vari kugadzira nyaya vachiti murume wangu sekuru ava vagara vachizikamwa here pasina nyaya zvinhu zvichifamba zvakanaka sekuru vakanga vasingazikamwe chinhu chiri kuitika mai ava ambuya vari kugara ipapo neuyo munhu ari kugara ipapo uyu muridzi wepamba pachona haasi kusvika pamba pake ambuya vari kurara pamubhedhi mukuwasha vachitodzinga mukuwasha Vakaonekwa nani? mukuwasha Vazviona sei? ndakasvika pamba ndakanoka dhova Ndekupi uko? kusinto Makabeji. makabeji Wapo. ndakanoka dhova Apo. Palaba. ehe Muri kududza nanafakazi. tokuda pane pakati yambuka mazuva taukamba mazuva tatoamu president Mazuva iri kana tanzi muzowa. zuva Nkhalu dzavo picho ikachidai. Saka akamhangara parondiyana. ndiri mama Uri kuti kuti ini ndine 24 years ndine dzimai nevana vangana. 5 avasekura kutsanangwa nezvavo ndakamba Autovazi. Ikanai vadiro. handivazivi Vadiro hande mberi chatoita munhu. Saka sekuru ava vari kuti vanogara nemi. vanogara kumba sekuru vanogara kuri munga Ndisekuru vaudii. dzimai wavo iyanzvanzi yamai vavo Amuzadza mai vave. Mune rini? Mwana wani? Ndibuda ndibudewo. Mwana wa baba vakamuita Badai. Muntu ari kuti ari kutoseparetwa futi kuti asanobatana nevavo vanozikamwa. Hanzi mwana wababa wakatoitawo vari samusa. kukoti kuera chuma anoera chuma Ari kuseparetwa. Izvaika mhanyi. Uyu nguva zvavii? Kosi anga asingazivi tsamiwo. Wongodzokaruka wongouya. vakakura vari paseki Saka zvovakurira pamutousi. Wakupedzisira vari veuyu. Imai vaziva ari kudhara. tainguva kuti kuna bhiti asi pakashaika baba patove ne7 years ndopatakavaziva Ndo vamazva vakamutira mubaba. vakabva muchigona nababa vanuna vababa Vari kwenu. Ndo vakugara kutokuyu. vari kupota vachiuya vavasungana Saka akati chikomba mungaramba ino. Semunhu wanga asingazivi. handinoramba ndokuti ndoza Iye semunhu wanga asingazivi. iye sezvo anga asingamuzivi anogona kuda vari Postmam, sei muri kuziva kuti ari kupota achiuya mukumonera kupi vanogara pamba ipapo ini hai ndinoenda kundokumba kwemwana wangu ndiye dangu ramshi ndinotoenda kumwana wangu Munogarapo iri. ini ndinogara kwao kunhingirikiri kwamatenesi sunnybank ndokandogara Saka paari kupota achiuya pese pandokamasvika uyu. aiwa handiziva zvokuti ari kupota achiuya everyday kuti inongoziva kuti anopota achimbouya ende anenge asiri ega anenge achito pamwe nemukoma wake vane mwana kuma uyu mukoma waiye mukoma naye Saka mukoma wake chichini. ndiwo hanzvadzi yangu Yake vese hanzvadzi dzangu yomba mweche. ndinozamuti
chakapoitwa sei uyo haasi kugutikana nazvo manje bhoda zvinhu zvichangotanga uyu ngadiwe ndiri mupacbz ndiri mumatare kana uri muchekuti uya pacbz ndopandiri cbz paofisi pangu iwe ndiri mumatare kana uripo uyu nausingadireka ina hangu ndiri kuona chikurudu maoneramo ndona chitsotsi chakakura kuti chekutamba ende hatina kutanga nhasi chitsotsi choyo hakuna hama inonyuka yozikamwa paitika matambudziko echinzi aizonzi handisekura ende imi kwamuri haisi hanzva dzenyu amunoziva munhu akatozouya andiwe nokutaura aiwa akazouya hamuna kukura muti muziva ndinakukura ndichimuziva zvangu asi ave nemakore auya ukopa mbaba uya aningachidii kana iri hanzva dzenyu andiuya kwenyu muzukuru kangu vanongouya kwese muzukuru arunitsa ane murume asina murume musoro chakaita kuti sekuru avai kumba kwangu vatange kuuya mazvinzo vatange kuuya kumba kwangu mazvinzo inhau yekuti ava vapo vakauya vakandipa gupuru vakabva vasiya vandirova tichibva ndaenda ndikanotaura kuti andarohwa ndikaenda kumapurisa vachibva tanzi tinde kumapurisa hau yacho ikapinda mukoti vakanzi ava loya ravo rati haripo rati haripo matipasekuru vatange kuuya kuru wako makaita kuru wako ndakaita saka vakaya vari chii vari mupurisa vasiri mupurisa vanenge vari vachingozomirawo pamba kutoona tuwo ava vakadzokawo vasamusaroho ndisaroho havari kugarira ipapo havagaripo ndemupurisa mwatsvakagari vakaipa saka yakanzi yekoti yekurowani asati yafika kanzi loya haripo vakashava mari yekupa loya loya akati haripo asiraivo saka koti ndovati hatongi kana munhu asina mari yekutongi yaloya vakapiwa chitsamba naloya chekuti ndaenda kuhaikoti isito kuti mai pamusha pamunogara ndepeuye ndipangu nedushu aiwa ndada kuvavhuna pamusha pamunogara ndepani ndipangu nedushu saka hamuchadi kuita munauye pamba pake munauye pamba pake makutotora vanhu maunotorana kugope kuti waiti gari akabvepi sekura sekura vakabvepi vakabvepi toraika mai makutotidadira sekura vakabvepi pato vabva mondo imaimimira musati chitsoka ndichakuchajai mazvindambwe nokuteerera ini ndichakuchajai manje handi munhu anonyepa pano regerai munhu ataura ega ndinokuchajirai kuri anhema kwamuda kutitsa pano munhu sei muchipindurira ana sekuru wake aiwa nyararayo musima muna mazita akafanana mine mwana inda mune chitsotsi chakapusa kuti vanobva mundo papi todatopaenda tinobvaona papi papi unonzi kusoni 25 break number 60 saka pabva ndava kumandori vanonzani blessed sene sakari rababani abamo blessing tauraiza tinozwa twane zvinonyora abamo blessing maza kudini angu hapana chakaipa kuti mine murume wenyu uchitaurisana moga musapinze vanhu mukati because mukano haya munhu kuti uye pano uchida munhu uya anobva adzokona kufunga kuti makudanana naye ari munhu wanga asingazivi anobva vanzisa kana mungavai muona munhu ari kuuya unzi handiteta pamakaenda mukanota chiroora tete vanhu vambovaona munonzwa sei vasara kugara pamba ivapo wakutogara
Batira ende nyaya kunze ambe anorapa bhedha mukuwachi tokamboitika kuti chirudzii vakavaona pai ivo vachiti ndakanzi ndaunovata nanatsani vakavaona pai ndorisina vakanzi namananatsano nani ini ndindakadaro pamba pavo nimakai nechikonzero chekuti vachibva kumba vanobva kusensa makaramba nai vakandiramba saana maramba vamafana kuita sei fana kuita sei kuchengeta vana kuchengeta vana sei nyaya maintenance hamuizivi munoenda musha kwenyu munoplema maintenance muri musha hamugari pamusha pevanhu kana makaramba nemuchiitei muchiunza zvikomba pamusha pemunhu tikatomutonga sekuru wenyu iwo hamukuti sekuru atadza nekuya aenda kukoti tikumuda tikuenda kudare rinini tikumuda munini muye naye kana mukasara naye todhira naye asi kude haisi problem haatouye mambo aiwa don't worry usanetsike nezvizvo don't worry ngasauye pane umwe aiti handiuya ari titore kuya naye hapana munhu asingauyi kana tichida kuti auye dare redu riri pamutemo ana mai kana mozogara mukaenda mubumbiro renyika pasection 180 munotozwana titori dare riri pamutemo nderimwe rematara ari muzimbabwe anocherechedzwa nehurumende yenyika yedu saka tikakudana ukasauya unenge wazvidza dare pane mutemo unozotudza zvokuitai zvekuita munhu akadini tinazvo zvokumuita hatizoshayi aiwa ngavadzoke musi wataura hatitotaura nazvo zvakawanda pane chitsotsi chiripo chatoda kuongorora taona chikuruku chazvo vatu vamba pake hamukonesi kuuya ndotadza kutokohwa mbeu dzangu mangu kutokwanisa kuti vandichiita ndovari kuita vana munovakura sei ana 25-24 vana tasavana navaviri vanotsvaka kwavo kusakara asi vamwari kwai munovagarira vakura zvinaizvo vanhu vakura asi vane kodzero kugara